muzukuru vanonzi Filda. Ndikati Filda, enda kuna bamnini kuti hanzi naamai guru ndiri kuvaiwa ndikudawo murume vamudiki vakaramba sezvo ndiwo vakangova ndinakidza munhaka kuti murume wenyu achakugarira inhaka vamudiki vakaramba ndikazotuma kuti muzukuru rume baba mudiki vakaramba vana kuuya saka mhino kuti ndaitawo sei ndokunyeba vanhu vaviwose vabvunze kuti takambotukana here paakaibaboko akamupinda mugubeze mako akandipinda mugubeze mangu akauya akati urumura uda kundidya akakupa here bonde rachipakandipa akakupa kangani akasondorese achiuya kuba kwangu aita kwamai 2 days kwangu 2 days mukadzi wake 2 days mwana unaye musha baba wake ndiani ndinaye mwana unaye mwana pindura kamubvunzo uri ndiani wako muramu wangu mpindura mubvunzo baba wake Misheki kuita wasvinza chikomba kaisi chikomba hanzi chikomba ndida kutaura taura ini ndakakura nemurume wangu 1990 ndikasiyirwa mwana ne 3 months musikana izvozvo baba mudiki havana mbobvira vaendesa vana kuchikoro kana sipo kana upo zvavo nzara yesei ndichingotambura nemhuri yandakasiyirwa nemukoma wangu kana kuisiwo kana hendi ezvandine mwana akaenda chikoro mukono vana vangu vakamirawo apa vanhu vasvinu asi havana chikoro saka iniwo ndaitawo sei ndakatuma muzukuru vanonzi Filda. Ndikati Filda, enda kuna bamnini kuti hanzi naamai guru ndiri kuvaiwa ndikudawo murume vamudiki vakaramba sezvo ndiwo vakangova ndinakidza munhaka kuti murume wenyu achakugarira inhaka vamudiki vakaramba ndikazotuma kuti muzukuru rume baba mudiki vakaramba vana kuuya saka mhino kuti ndaitawo sei saka wandiudza kuti wazvinzwawo zvaataura Filda pindura chivanhu chedu chinopuhwa kapu kana mukombe kunzi tsvaga waunoda kucheka mukadzi mukuru akauya nemukombe akandipa ndakatambira vaviri chete mukomana munin'ina mukadzi mukuru akasuruka achigara apa akati murume uyu mwana wangu murume wangu handikwanise kuurara naye asi imi ndiye anondichengeta ava vakabapuwa mukombe vakabva vaendawo kwandiri ndakatambira sekuti vakadzi vomukoma wangu indiri wani ndakatambira handina kuita masondo maviri ndiri mumba mavavo vakabva vati 12 o'clock zanzibva ndinochengetwa nomwana ndobva ndati mwana mukomana womukoma wangu varuda ndipesanisa nekutora amai guru notora number 2 ndakandinzwai zvakanzi munin'ina wakukwenga zvakanzi hatidi ngavabve ndakabuda muno usiku ndakaenda kudzokera mba kwangu ndiri kushama kuti nditaurira kuti chikoro ndakatenga mbudzi yangu ini ndakaapa ndii ndakavabhoera mumba nembudzi zvese vaizoshaya sei mwana wechikoro kupa vakakutumira munhu kuti kwangu kuri kuvava hapana vanonyeba donhema kwaivava sei vakanitenanisa usiku ko kana naasina basa kangadi vakanditaura kuti hauna basa i changamiri pindura iyo Filda vari kunyeba baba indonzi shupi kai Filda muzukuru vari kunyeba shupi taura shupi ini ndonzi shupi baba ava vakandiitira utsinye vakandishungurudza pamusoro pemhuri yangu taura tinzwe panyaya yebonda panyaya yebonde baba vakaramba vakauya ndiye murume wandikapiwa ndikagoverwa hembe inini namai guru vakashaya kopa vakauya usiku vari kuti ndatikorufu vanonyeba vakauya usiku kuma10 vakati ndipe hembe dzangu uda undiroya uda undidya uda uri muroyo uda undidya baba vakangwara baba vakandishungurudza
zvokutoti dai nyaya ine mawitness so vanhu vese vaiziva nyaya vakafa akafa hapana mwana aiziva akafa saka ndo zvakazoita kuti utsvage chikomba ini ndaitsvagawo kuraramisa mhuri yangu ndasingade mwana vana ndaimudii ndakanga ndine imwe mhuri yakandiremera ndakasiyirwa mwana ne3 months kuberekwa zvakaoma ishe ndipo wakazozara mwana ndakazozara mwana indane makore 3 ndiri ndega ndisina chikomba mimba yakati ndasingatomboda mwana ndaitotsvaga munhu anondibatsira kuti ndirere mhuri yandikasiyirwa nemurume wangu afa kaoneye kubva 1990 kusvika nhasi mwana wacho iye ari kutaurwa ani 27 years ndiye ari kutondirimirawo izvozvi vamwe vana vakaroorwa havana chikoro vari kutorimawo nakadzi vavo mwana iyeyo ndinaye zveshuwa mukomana akutondirimirawo inini ndichagona kuenda munda here ndipandiri pa zvino ndikutoshama baba avo kuti mwana idhabva apa ndochengetikuonani iwe ngai mwana iyeyo ndiyani pashungu nangasingadokakwirira dara ati baba vavo vanozviziva ndine mwana amai avo vakazouya kwandiri vachitiwo oda mwana wako gotwo uyu abve pano anotsvaga stendi uyu wangu uyu ziyandi naye pano ndizvo ndakati ubvise wangu uchitora wako wauri kurambira baba wake kuti ndiyani chamamiri saka akuudza kachikomba nhasi otudi ndachinzwa chikomba ndachinzwa chikomba ini ndakutorawo matanho chikomba ichocho chakamushamangu ndezvi mwana wachona akarima akatenga mombe akatenga zvikochikari ari akwati akarima akaita sei ari kurima naamaya madhunduro akawanda asi gotwa ari kurima chitorenda uko akatenga zvikochikari akatenga mombe anadzo so ava ndobva vamuti iwe tsvaga stendi ndobva atsvaga stendi vakaziva kwandiri kuti mwana wangu akava ane stendi yake ndikati mwana waichasvika kubi zvese zvinhu ari kungoita pana ari kuita zimwe ndegotwe gotwe wangu ari kutambudzika anozi tatenda danga ari munosonda inondato mamunzi ari kutambudzika ari kunorendawo asi uyu mwana haasi kurenda ari kurima novaapodya achitenga zvikochikari achitenga mombe ndizvo here changa saka vakakuti nhasi uya utore bonde rako unobvuma hobe shupika ivo aiwaka ko kana ndabvuma inini handichazivo zvina nyingo wareva kuti akamira sei totorwa ropa achangamira yarimwe nyaya kai pano makore mangani kwewo pada kubva 1990 pese apo katadzakisei kuenda kurima munda womukadzi vari kurimirwa nani aiwa kapaka kuti yakauya kundavaiwa vakatuma muzukuru kuita ndokunyeba vanhu vavewose vabvunze kuti takambotukana here paakaibako akamupinda mugumbeze mako akandipinda mugumbeze mangu akauya akati urumura yuda kundidya akakupa here bonde rachipaakaupa kangani akasondorese achiuya kupa kwangu aita kwamai 2 days kwangu 2 days mukadzi wake 2 days achikupa bonde rake zvomwana zvakatadzikawo zvazvese zvakazovewo iye anditi urumuro indobhata zvomwana ndasingati mwana baba kutaura chokwadi ndaitotsvaga kuriritira mhuri yandakasiyirwa nomukomo wake saka ndamai guru wako ere nhasa ndawataura kuti ndakatora tatenda munda ndineruma madhutu ndakagoverwa munda naye muramu wangu nemumwe munyina wake ari kumapurazi akati amai guru ava vana vavo vadiki ndobvacheka munda uya amai guru vakura apapa maudhunduri 6 mahombe ndobatera amai guru anotera apapa madhunduri 8 nakatipa madhunduri 3 nekamwe kanti makatikitiki kanenge krasine ndakatorima chibage izvozvo nemadhunduri 2 chaiwa ndiri kurima ini munda iwo mamwe madhunduri 6 ndakapuwa mukomana wangu tatenda wacho wataura nhasi yezvi nyaya itori mudariro baba mudiki vakaramba vakati mukoma vana ava vachakura enzanisai munda ezvi tatenda wacho hana munda iyeni wacho ndi kutorenda tatenda wacho ari kurenda munda wese akapa vakadzi vakura iye muramu mudin'ina wake akazviramba ndika nyaya ikaneta akati iwe tatenda torera amai guru munda nokuti vari kurimirwa nomudin'ina nomwana wawo tatenda akatora dhunduru 1 ndasara nemaviri ndikataira mwana kutora munda ini ndinobuda munda mutonorenda nemwana wangu zvoshuwa tiri kurenda madhunduru mairi kusaidhi kana ndikanoti kuno vana vamai guru vaendipewo pamunda unoenda chaipe kudyara nzungu
ndipei saga fetoresi kana kuti $50 ndinoiwana kupi pandiri pano unogara kupi naye musikana ndinogara kumupfurudzi kwaHore nyaya yakatombotongwa naJudha vachida upenyu ndakasungwa naMeki adzangare vaya kumati kwaHora ikanotongwa aiwo sekretari waJudha Clemens Manyika ndiye asara pavanhu vese vese vakafa saka murume aimirira kuti vanhu vese vakozopera nyaya kana dai namaiguru vangu vangu vari vapenyu vabereki vako vari ku vabereki vangu ndinobaba vangu simuka baba iwe wakwira dare uda kubhadhawa nechikomba koshakauya mukadzi womukoma wangu akagara musha mangu chakaliberekesa mwana asi wakamugwa bonde neuyu ngandizotataura kakuti uyu ndiye akanditandanisa asi akamukupa here bonde handiti takapedza sondo handiti atauro sondo ndozvakaitika chakapa mukoma wanga akapedza kuroora mukoma wangu akapedza mukoma wangu abvisa mombe atezara vangu uyo akazondikwirira mukoma wangu afa ndakabvisa mombe 2 tangamira saka chikomba chiri ku wataurwa ari kweiko kuchionde tangamire ipapa kapa vari kurova mbiri maziso ndokuziva ndokuti vakaenda muarea yedu kumavopiko vanoyazoziva kuti mwana uyu wani uyu akataurwawo kuzorwawo tangamiri kuzorwa ameno ichamukire kuno iwo wauya nani kuno inini indawandeka mwamuna mwe wamuna mwana wako akafirwa nomurume 1990 afirwa nomurume 1990 kusvika nguva yese yarugara kupi mwana wangu agara musha mukosho wangu ndo mahari pano zvakawanda zvandisingakundutaura panguva iyi vandoda kuzvitaura uyu ngaakwirire chikomba chiuye pano iwewe uye azvinzwa iwe watiwaya nani ndawandeka simbobuda ndautuka atezvara wako hanganzwe chituka uripo ngoenda panze saka kusvika mukama eguru ndombopiwa sadza kana inje ndotaura chokwadi ndakasvikapo vanondibikira vanondiro zvese handinachakaipa navo kana nyaya dzinoitika mumusha dziyeni ava ndiva ndirotombotonga navo asi nyaya iyi yomwana uyu ndiyana nyaya mugara pate zvako nyaya iripo ndeyekuti iwe munhu akakupa mwana achakwirwa dare ungakwiri dare yavo asi uye abhadhara teerera zvoda kutaura saka ndakuda kutaura zvakatsikatsika pakubva ngatinyarire kugovana mai kubva 1990 mwana wavo asina murume kusvika nazvo zvinokodzera asi je nyama inonzwa zvichireva kuti munhu iyeyo patinotonga nyaya yechikomba pfuma taakupa iwe iburu rako that's clear unongorwadzisa usingashande panyika saka kusanaka kwira dare munhu wamwari chikomba tichibhadhadzi uya utauri wazvinzwa vaudze madzimai kuti ndikutokwira chikomba munhu akopa mwana mwana ndikunokwirira beta dai yanga ndinayo izvo zvino ndaiisa unogona kutaura nemapurisa unogona kukwereta vozokutsvakira taura nomupurisa ari yako asi handizungaidzako ndakwereta mari yokufambisa asi asinikazi wako here mukadzi wangu asi ari kunditaura zvisipo zvabeita zvokunyepa here zvataura zvese
ndo nhema zvinonzi nhema. Iyo zvakakuti nhasi ane bonde unoona mberi. Kana adaro iyi hazvina kuipa kabondiye. Garutara kuyeba mwana mudikiko pandiri mwana mudiki kundaigora mberi chibuda ipanzita maiguru handechivabata mueni handei maiguru abata ichena aiwa chibata amaiguru ende nawo handei Right, next.